mudzimai batsirwa akaita pamuviri achibva abatsirwa nepatapata akaita pamuviri pakabva akaita pamuviri pasi achitadza kubata mwana akazowana here mubatsiri. Zvinhu zvinoonekana zvichitaurwa zvichive nemaansa zvichive nemaresults pamusoro pezvinooneka kufamba vakawana vanodza pana pano zuro takasvika maprofita pana pano zuro takasvikirwa nedzin'anga. Yes. Asi kusvika mukadzi uyu akazotorwa akatorwa atumirwa munhu kuti aite sei atakurwa kudaro akabva aenda pawaterfalls kwa Pastor Mchef. Right. Ndoko akaenda aenda. Asi ndikuudze kuudze muri yeZimbabwe ndakataura kuti mukadzi akaita pamuviri akapakabva pabva akaita pamuviri pepiri pachibva pazvarwa patapata ndokuita pamuviri petatu pakabva pabva zvakare pechina pakabva pazvarwa chinhu chisiri kuzikana chinotonzi handizivi kuti kana chinhu chinenge chabuda mudumbu remunhu chichinzi zvichida kuchekwa chionekwe kuti chimburi chii uyezve pakati pacho pane chii chichinzi changa chichinetsa kuchekwa havasati vane ansa kuti chakabuda mumunhu chii nanhasi havasati vane ansa. Pamuviri painapo iko zvinozvi panga pari pechishanu paakatorwa nezuro muri yeZimbabwe achibva aenda munzvimbo yekuwaterfalls kuno kuna pasi vakamutora aenda ikoko ndo pakasvika vachiti munhu anoda kuti abatsirwa nekukasira nekuti kubatsirwa kwada kuitwa pane zviratidza zvoda kuitika but ndiri kutoona kuti tida kumunamatsira tapedza kumunamatsira doti aendeswa kuchipatara iye zvinozvi akatakurwa nemota ikoko ndobva aendeswa kupi kuchipatara. But inzwai mhuri yeZimbabwe mukadzi uyu achiri kwapasta pakazosvika hanzvadzi yemurume wemukadzi uyu anove tete vakasvika pabasa ini ndanga ndachaisa vakasvika vakapiwa namba pano vakandifonera vandifonera ndikati muri kopi ndobva ndasangana nawo tete vakatizvo mukoma Bhozho mukadzi wamanga muchitaura pamhepo kuti auya pana parutsvaka kubatsirwa zvaanga achitaura nezvandiroziva aiwa muroora wangu. Right. Namba dzange kana kuti Amwene nadzo namba dzake onai namba idzi ini ndokuzoona kuti ndiye asi handina kuda pachena kuti chii ndinomuziva ndikati wow right zvikanzi zvaari kutaura kana zviri izvo mukadzi anowatiti akauya akazvitakurawo zvikanzi neniwo ndakazvitakura hanzvadzi yangu inini mukadzi pari kuitika zvese asi mudzemusoro akanyarara iniwo zvakare ndine pamuviri kwandiri kufamba ndiri kuprofitiwa zvakare kuti mudumbu mangu mune patapata rakambobuda zvakare mudumbu remuroora. Saka ndiri kukumbira kuti muendesewo kana muroora kupani kwandaenda ndikati handizivi handina kuda kukakasangana ndakafunga kuti sezvo ari mwana waamai vari kutaurwa dzimwe dzenguva pane combination ikuda kuziva kuti ari kope ndobva ndaramba muroora achibva aenda hapana kuita nguva amai vanove vamwene vaya ndokusvika pano zvakare kuzobvunza namba dzangu ndokusaka napo pambari pamusika vachiti munhu uya muroora wangu ndikati pauya panefenyuro munhu iyeye abva aenda but auya panefenyuro handisi kuziva zvakare kuti muroora wenyu nokuti muroora wenyu hatiti sei handisi musivi kana ari muroora wenyu mufonerei. Mukadzi uyu ndo pakaenda uku ndokutaka kuti apedza kuna mota zvikanzi izvezvi ngaendese kuchipatara ndobva atakurwa nemota ikoko ane mwana ndobva aita mwana mukomana vamwene vei vakaramba vachindifonera munhu auya hamusati mamuona here kati hasati damuona ndakazofonerwa nemwanakomana waamai ava anova ndiye ane mukadzi ari kuchipatara ende murume mukadzi uyu aitoshevedzera kuti wangu ndiri kubatsirwa kana kuri kufanga ndife murume wangu asatoziva zvakare nokuti handimunzwisisi pakati pake naamai vake apona kudaro ati imbonyararai ndi anofanira kutanga kusvika muno muhama dzangu chazondinetsa mhuri yeZimbabwe ndakafonerwa kumapasi 7 dzemanheru nokuti vanhu ava ndive kumasowe ndafonerwa kumapasi 7 dzemanheru nemurume anova ndiye muri dzemukadzi zvikanzi Bhozho nyaya yanga chitaurwa pokuchinzizo mukadzi angadapo mukadzi iyeye mukadzi wangu nokuti zvataurwa zvese zvokunzi izvo kune chakachizvarwa chiri kuchekwa chiri kuramba kune patapata ichokwadi mukadzi wangu asi handizivi kuti kana kuri kufanana but chinzwa manje amai vangu inini vanga vatevera vachida kuona mukadzi wangu ndiri kufonerwa muguta reHarare mutauni nevanhu vanondiziva chiti vana amai vangu vakavachengeta amai vangu vakubvisa hembe vanenge vakurasika njere so iye aiti ari kuuya paazondifonera pakuti iye apinda mudhorobha mune munhu anomuziva akamuchengetera mai vake kwanga kwakuma past 12 dzeusiku ndikachataura mangwana asi kuseni kwanhasi ndaona misiko yake ndichizama kufona inini haisi kuita uyezve chandisati ndaita kwenda kunoona zvichokwadi kuti mwana uyu ariko here
mwana mupenyu asi mwana mukomana akazvarwa nanhasi vakachingotaura chingoti mwana ndinaye ende mwana wangu mukomana. sekuvimbisa kwatakaita kanezuro mhuri yezimbabwe kungoti nhasi tine zvirongwa zvakawanda kubudikidza ka nespecial day SADC anti-sanctions day nhasi musi wa25 october. asi tinovimbisa kuti padinodzoka musi weMonday tichazobata ka murora uyu akauya nezuro achida ka kutsvaga rubatsiro mushure mekunge aita pamuviri panokwanaka kuita pana achitadza kakubata mwana mumaoko. tinzwe kuti zvakafamba sei. Kanyemba tipewo kanhamba yagodobori wokuridza mbira pane munhu ari kunetsa kuno. ndinonzi Vitalis Magidi ndiri paGreendale pariseko paGreendale nhasi mhuri yeZimbabwe nditenderei kati mupinda muchitoro nevasawira